akashanda, aishanda pareading mine. Saka ndasiwa nemurume ndakangotoona kuti handina muraramiro ndingaita since ndandisina zvandaita. Akashaya 2021 nenyaya yecovid, wakafa necovid. Vandisiyira vana vanga vari vadiki vaida kuenda kuchikoro. Mumwe akasiyiwa ati ari form 6, mumwe akasiyiwa ari form 3, mumwe grade 6, asi vana vaida kusimudzira kuti vaende kuchikoro. Saka sinzi muno muchingoitwawo zvemaini zvamurungu unotoona rukorokosi, ndakatoona kuti zano randingatoitawo nderekuti ndingotocheresawo chikomba ndione kudini kuchengeta vana. Ndobva ndaita izvozvo. Saka pesa apa ndaingoraramawo ndichingoti ukaendesawo madhodha zindichiendesawo nawo kuchikoro kusvikira ndizopinda mutsaona yandakasangana nayo. Mvura yakapinda neimwe maini iri kuseri kokuti haina kupinda neapa. Ndofunga munokuona kuti pakatooma, hanipo pakapinda nemvura. Mvura yakapinda nekuzasuko kune rimwe tanho rakacherwa nomwana wandisingazivi. Mvura ndope yakandopinda namo kunaya kwemvura. Saka vanga vari kunoku vakatarisa kumaini kunoku vanga vakachengeta shafti vachitoti sinzi kuri kunaya mvura isapinde pai. Havana kuziva kuti ichabva nekupi nekuzasuko ichiuya. Ndobva tazongoona vakomana vaigaidha vachitarisa pakazongoona mvura yapashafti. Ofichi muna vakomana vanga vari pai, vari pasi vachishanda. Ndopa vakauya vakanditaura kuti mama maini yazara mvura. Tikati ko yazara mvura sei? Zvikanzi tazoona kwairi kupinda nayo kuzasuko. Saka tamhanya tikanovhara, asi mukati umwe vakomana vatotadza kubuda. Saka ndakashokeka zvakanyanyisa, ndikada kuzama ndikati vakomana chimboitaiwo imbodai. Vakamira ndikaona kuti hazvisipiti. Makuseni ndakaona kuti sikireti haishandi. Regai nditaure waridze nzvimbo, kunyangwe ndaizviita mukuda kurarama zvisina nayi ndidhumu. Regai nditobudisa pachena nekuti mune vana vari mukati. Ndoma ndakazotaura waridze nzvimbo ino vakandibatsira, ndikabatsirwa nerescue team yepareading mine yakauya ikandibatsira. Nemakoropoza acho vamwe vari kumainawo munomu wakanga waungouyawo vachindibatsira kuti tibudise vakomana ndobva vabuda varipo 8. Musi wekutanga ndofunga Tuesday takakwanisa kubudisa 2 vekumasvingo vakaenda kunoviga hama dzacho dzavo toda kuiga. Ndizvika zvakuitwa noizi mukatoonawo negirazi rangu iro rakaputswa vanhu vachiti toda hama dzedu hadzingapiri mahara, toda kunoviga usadzichengete. Saka ndakasvika pakupererwa mari nakandisina ndikanotora chikwereti. Kune vandaimboshandawo navo pandinomaina ipapapawo ndine vanhu pandinonogaiswa nekudai dai. Ndakaenda ndikanopa chichemo changu, wakatarisa vhalu yedambudziko rangu, wakati ringada mari because vanhu vari kuda kuvigwa i8 kubvira kumakofi nechikafu nekutakura kuenda kumushaya. Ndobva vatondibatsira wakati zvinhu zvinogona kutoda 10,000 kuti zvikwane. Ndobva vandipa chikwereti wakati hatichazivi semunhu wataishanda kuti muchazoiwana kuti 10,000 kana kuti nhasi kuti tikusei futi tinonzwa kurwadziwa nekuti hamuna umwe mararamiro andaika. Ndopandakapinda iyo yaita kuti ndisvike pari nhasi. 2 wakaenda kanowigwa. Nhasi uno tori mugadziro wekuenda kuno vari kundibatsirawo kumira neni wenzvimbo. Ndo handiti sarai kuti muende imimi nogona kusangana nedambudziko rekutodonha chaiko nekuti zvakakomera. Ndo vaenda kuchimapodisi agadziriswa nekumirawo postmortem. Zvine postmortem zvichizoonekwa kuti votakurwa vaenda kumusha kwavo. Ndosaka muri kuona ndakadai ndakamirira kuti vakanga vapedza toendawo nevana ivavo kumusha kwavo kwavachanovigwa, ndichitaurawo muitikirawo zvakadini zvakaita. Ndinofunga ndo mamiriro akaita nyaya. Vangani vanoda kubuda nhasi kana postmortem yapera? Varipo 6. 2 vakaenda nezuro pa8 vacho. Ava 6 vanobva kupi nekupi? 1 ndewekubhuyera, 3 ndewekwamushunje kubocha, 3 ndewekwakusena anzi kwamuchena here kukumadiamonds pachianza. Vakazobudiswa neipapapa? Vakazobudiswa nepanapa, asi zvakatora nguva nekuti vakanga vari veruko plus mvura yakanga yavapusha vafusirwa, saka zvakatora nguva kuti vawanike. Asiwo ndinongoti Mwari akapindira nezuro vakazobudiswa vakawanika. Mvura yanga iri mvura yakanyanya mande, mvura yakanaya zvirabhoti avo ati zviri kutondinetsa mungoziva chichidoitika maybe yainaya ichiungana, payaiungana ndobva yazopadura kwakudini kwakupinda. Handitozvinzwisisi kuti chii chakaitika, but yakangonaya zvendifunga zvei just an hour chete. Pasi vachitomaina here? Vanga vari pasi havana kutozvinzwa. Vaiva kumusoro vanga vari kunoku havana kuziva, ingoti semazuva ese tinochengeta kunoku kuti kusapinde chii mvura. Havana kuziva kuti
kuchapinda nemvura. Vanga vachimonita shaft, saka vakazotoona mvura yapa shaft, asi kunoku kwakutopinda mvura, saka vaitoti vari safe. Iri ndori kushanda ndaimbwa mamwa ndifunga pakuna maona kuti machangfa dzimba dzivakomanaidzi. Iro riri kumusoro gwe takambodawo rishanda but harichashandi nekuda kwokungototi mafinancial problem anenge ariko handina kuzorisimudzira, ndobva ndangotoisawo matanda kuvhara kuti zvezviri kuramba zvazvo regai ndisiye ndichishanda iro. Saka iro rirega ndo randanga ndichishanda ndichitowanawo kamari kekuendesa vana kuchikoro. Ndanzwa muchiti vamwe vakazoburitswa zvemunguwai neziro kuma past 10 to 11 makuseni manheru vanhu vakaswera vachitotsvaga kugwinya igwite ndakasangana netsaona yama dzangu dzakadzidzirwa mungoti kufemiri kwedu kuno vanhu 2 vakasvira patsaona iyo. Saka vanhu vaidziwe chiitiko vakati vachatibatsira nebeya oda nechikafu chekunoona. Zvichemo zvinengade kupa zvatisina kuwira ndezvekuti pamhuri dzakasara vanhu vakafe mungoti havane mhuri dzavakasiya, tinonga tawirana kuti vane ire compensation yavachada kubatsira nayo pavana ivo kuti vanorarama sei, kana vanga vapa kapesendi zvekuti vaone kwekutangira. Ndo zvichemo tsaona zvakafamba sei? tsaona zviri kunzi vanhu vanga vachimaina, saka vakapinda pasi mugoti mvura kubva yanopinda nekune imwe shaft, kubva yanoafekta vanhu vanga vachimaina. Chitiko ichi vanhu vanga vari 12 pashift, wakabuda 4 wapenyu, 8 wakafa. saka vakaburitswa vese 8 ka1 here ava zvavaita vaingoti varanhasve vobuditsawa, vakazopedzisira vakabuda vari 4 alright. Ko ivo ava 4 vapenyu vakaburitswa musi wacho vachaitika here kana kwakaita mahours mangani vari pasi? vapenyu ava 2 vaitotirenga ndo vanga vari kunze, 2 vanga vari padhuze ndo vakaona kuti vakuya ndo vakazomhanya kubuda ndo vakwanisa kupona. Saka kuti vanhu havakauraya vakapinda kunobve kune imwe maini anga isipachishanda. Saka nyinyi semhuri rubatsiro rwamungada nderwechii? So far pane rubatsiro tatawana, asi sekuimbisa kwavo sevanhu varuziva kuti vanhu vane zvavauimbisa kuti chakubatsira nebhiriya oda chikafu chikunoita hama dzedu ivo vachanga vari, asi pane nhau yevanhu vaparara, vane mhuri dzavasiya, havana zvavatoimbisa pakuti vachaitawo sei vabatsire mhuri idzodzo dziwane pekutangira. Saka ivo vari kuda kunovigirwa kuti mushande kupi hama dzenyu? Hama dzedu dzinovigwa kubocha kwaKuraoni, asiya mudzimai akazvitakura. Uyu Ananiasi ane mudzimai nemwana hwane, vese vari kubocha one family, vanawo munhu mumwe chete asiyana. brothers. Ndonzi Norman Tsikiwa. Kuvepo kwangu pano kuvepo nekuda kwedambudziko, handiko kwandinogara. Ndine urombo nehama dzatakarasikirwa nadzo pano. Tiri muurongwa hwekuenda kutakura mabhodhi evanhu vese vakatisiya kuti tiende navo kumamisha kwavo. Isusu tisiwe kugumisira kubva pamba pano tichiteera kune vanhu mumwe vakarasika kuti vanochengetwa. Saka naizvozvozvo tiri pano hatibvi tisati taonekashuwa kuti mhuri dzese dzadini tadzipedzera, tadzipa transport, tadzipa vanotimiririra ikoko. Asi zvakare kunyange kwatinenge tisina kuenda tichada kuzototsvaga futi etour yekutoteera tichinoona hama idzodzo kuti dzinatsokuona kuti hachisi chiitikwa chekuti tanga tichida. Ndikakuudzai kuti ndakanzwa meseji musi weTuesday ndiri kubasa kwandaenda kunze kwana Marango.
ndakamaneja kutoti ndikasikire ndadzoka kuti ndibate nguwa kuno. Pandakatadza ndizonotora mudzimai kudanga mvura ndichizouya kusvika kuno kuku ndakasvika kuma10. Kubva kudanga mvura kusvika kuno ndofunga ndakakwira mota anosvika 5. Ndichingobhadhara mari dzepamusoro. Kubva ndatsika pano handina kumborara. Magweja vanhu vekuti kana usinganzwisise usingarizine ihama dzedu but dziri violent zvokuti haukwanise kudzinyaradza. But zvakadaro nokuda kwokungoti Mwari tinenge tiinavo. Ndakakwanisa kuvapa nguva yekupopota ndichivasiya vachipwanya nemahwindo. Ndikazoona kuti yamunguva yekuti ndichikwanisa kutaura navo, ndikavapa mukana wekuti varume, hongu inini mandiona panapa ndauya nekuda kwokuti ndibatsirane nemi dambudziko riripo. Saka kana musina kukoshesa izvozvo, inini ndaakubuda ndaakuenda. Ndakaona kuti handisi munhu weviolence. Ndinotarisira runyararo. Chokwadi ndakubuda ivo vega vaida kuita violence ndo vakazotanga kutaura kuti aiwa taona kuti makasiyana nevamwe vanhu. Zvazotodaro imi michigara ichitibatsirai kubva musi weTuesday wacho usiku kuma12 pavaita violence. Handina kurara, handina kuzorora, nyangwe kunguva yekugeza. Izvozvi pamasvika ndanda kuti ndibude ndimbotenderera ndimborohwa nemhepo, but ndozodzoka ndogeza. But chokwadi kutaura chokwadi, handi kunyepera, handisai ndazorora, and handisi kuzorora kusvika ndameka sure kuti kwese kwaita satisfied. It's a principle yaMwari kuti pane dambudziko ndipo panofanira kunge uri. Nevamwewo kana kwazvinenge zvaizoitika zvakadai, musatize matambudziko. Whether une mari kana kuti hauna, Mwari vanotivhurira avenue. Mainini vangu ava munin'ina womudzimai wangu inini. But seshirikadzi ndinenge ndichoti mukadzi wangu kana akaita dambudziko, ndiri kumba kwangu hope handingadzirari. Uye iri shirikadzi, uye ane vana vanoenda kuzvikoro. Zvokuti basa raanoita iri basa rinoitwa nevarume. Ndaifanira kumurambidza kuti hafaniri kuita basa iri. Asi nokuona kuti neniwo wacho handina chekumupa, ndinakamuregedza kuti aite. Nokuti ndiri kuona mumwe mwana akuyunivhesiti, mumwe mwana aku level, mumwe mwana mayunivhesiti ne2. Saka mari yunivhesiti angaiwanepi mayunivhesiti 2. But aringomaneja pamwe unosvika asina chikafu, asi vana vari kuenda kupi? Kuchikoro. Pamwe pacho vanofona mamukuru zvandizondidai zvazodai, unongomhanya. Saka handikwanise kumusiya nokuti ishirikadzi. Tenga kuite ndinobva kwamaranga mukuru edimeni mukwada wabetera mbungu wabetera tinobvai. Saka takazwe soko rokuti mwana wadhiki wange mai kubva tauya kuno tosvika kunoku pano umwe wangu abudiswa 1 handi wekweduba ngokuti akafari 8 ndokubva tachidini manje kwachigarira kwabva kufumirawo chimazuro manje ndokubva adini wabva achizopinda mukati mopa achizobudisa vanhu iwo vari 4. Umwe ndowatanga wabva achimoshari pamutare. Saka takazogara manje kumapast 8 kumapast 9 ndokubva adini ndokubva azobudiswa ese polisi kwabva yauya kwabva yatorana yomukaenda navo. Saka nhasi uno kudai tazomuka tichichiti manje waridzi wemaini avo wati tochitorana chiri kuende kusaisa mapepa kwaeninoku kuti achizoona kuende kumba kumochari ikoko nekupolisi kune radio tizoona kufamba kuende kumba. Izvozvi zvinhu zvatamirira iyo toona kufamba kuno waenda zvataura ngezvekuti manje tinonga tiri pamwepo tinomutakurire vanhu oenda kumba nechikafu
transport kuenda mabhokisi acho. Saka iye mukomana asiya mhuri yakakura sei? Ai2 akomana 2 vese vakaroora vese ana mukadzi vane 1 mumwe wacho ane mwana 1 mumwe wacho ane mwana 1 Sapanengwe family isiri family ndo vasara handisi vane mufamily pane kana mbete kuti iyo family one umwe wangu ari different ndouya akagara pachiyana ndobva kwagwezi kwamambozemunyu ya ndingati chituko chaitika panapa chituko chandirwadza siri kuti wakatsikirwa umwe mufana wangu anonzi Pasmo kuti fakana kuti mushande ndikati mufana uyu ndakambogara naye nguva refu tiri kuHarare saka akazongotizawo wangoitawo zvaangaita kubva atiza kuya kuno kubva atombogara nguva refu kwagwezi kubva tazozwa kufunga pasina tuma kuti mufana wadi waroora saka aroora kudaro so kufunga vazisina mufuti vanenge vazota mukomana waende kupenda longa auye kunoku pasina 2 days vazota ndakatofanira handitete izi mukoma Pasmo ari kuziva atsikirirwa kupenda saka nguva yakatota kuti Pasmo ari kuziva atsikirirwa kupenda ndakati hapana mwe akambotsikirirwa aizi 16 aya aizi akaitofunga 3 days akazobuda ndakangotongochitora chinhu simbo ndikati ndozofona ndozoziva kuti zvakamira sei kufunga ndakazofona mapasti 3-4 panga ndifonera kumangwana ndazofona chitofonera nhanga ari pagwezi ndobva ndadairwa nasekuru ichiti atitori muruti kuenda kupenda longa Pasmo ari kuzi atsikirirwa asi atifunga kuti achiri mupenyu bamanda ari kuita zviri kuita ndokuti takatotangawo kutogadzirirawo ndotofanirawo mukomana zviri kuzi Pasmo ari kuzi atsikirirwa kupenda longa ndobva tatosvikawo takandosvika unofunga ndizuro masikati panao chitoonawo rakatotambawo ndisekuru kwakenda ranga tenawo chitosvikawo pano totoona zvinja zvinonga zveshuwa mukomana akinzi atsikirirwa chitoonawo chovhunza kuti apana ambobuda here kazi apa ari kuzi pana ambobuda tochitomirirawo kusvika unofunga zvekuma-past 9-10 ukoko kuenda 11 funga ndokuti akazotoona mukomana akazongobuda chokuchoka arifototarisa totoona aripo saka ndingati hatina zvetingaita inguva yaMwari. Pasmo anonga ari kunzi asiye mudzimai ane pamwiri here pari kuzi panonga pane 3 months kana kuti 4 months saka tingati hatina zvetingaitawo inguva yaMwari inonga yakwanawo asi chendingati kubatsirwa kuna anonga ari kupenda longa kunoko dai mwazotitenderawo kuti mabhoiji anga asapinde mumakomba kuchimara sekuti inzira yekuti setinonga tichide kurarama atenderwozi apindewo kwakajeke zvekwakaita kudai nekudai akapindawo kwakajeke zvekwakaita kudai izvizvi tisina dambudziko resere tiinaro saka anonga ari kuno tingokurudzana kuti kana mukaona kuti kuruita sekudonaya anhu ngatisapinde mumweni atingomire kupinde mumweni kwavhurwawo kujeke zvekwakaita kudai izvi anhu topinde pai kumwe nakutsvaga mari ngoti ndo mararamire etinonga tichiita hatingarambidzi kuti anhu apinde pai asi kwechionekwa kuti kurude kunayawo anhu ngatiisa apinde mumweni ingachindozvirira patsawangu kutanga